Tinokudokezai wana Mhanduwe chauya chitima chonhau dzomanhoko muzuva rechipfumba mwedzi waChikumi. Bazi rehurumende rinoringa nezvenhepfenyuro dzomunyika ratiro makambani mairi bedzi ndiwo akatsvaka bhizinesi rekuti vavhure nhepfenyuro dzewairesi dzomunharaunda. Watiwo wakaisa mapepa avo wanhu wekuPlumtree nokuBedbridge bedzi. Waribe hawo kuzoreketa kuti wakanga wadzika zviga zvakaoma kuti vanhu vazhinji vaise mapepa avo. Kambani yeZimre Holdings iri muhurongwa yokuti watenge kambani yeZPI. ZPI ikatengiwa ichabva yabisiwa pamusika wezvikamu zvemabhizimusi weZimbabwe Stock Exchange. Ticharamba tichiringa kuti zvii zvichaitika. Zvichitevera kubvundwa kwakaitiwa dziwa rainwiwa navakuru venyika naHope Ching'ono, hurumende yakazoita urongwa zvokunyora tsamba kubazi rohutano kuti vakanzure zvibvumirano vakanga vaita noDrugs International. Panopera svondo rino vari kufanira kunge wapedza kukanzura zvese. Idi wakanga wabatiwa waribe kusimira chokwadi. Masoja enyika nyasi aburitsa masoko okuti waribe kuenda koburitsa vanhu vaive muMorgan House. Wati masoja akagara anga ari ekusimbisa mutemo mupfigwa achibatsirana nemapurisa. Kudaro hawo asi patori nomufananidzo wemota dzavo dziri pamberi pomuzinda weMorgan House. Gurukota rezvemutambo riri kutorerawo muzukuru waMugabe purazi. Bato rozanu rinopa munhu wese mukana wekuti azvitanhikire kunyangara kwache egani sezvaita Kesti Coventry. Wazhinji waisafungira kuti angagodando, asi mbani anoramba kudya kana atsitikidziwa ndiro yekujayo. Panonetsa anetseka zvokutoti akumbira kunamatiwa nevakuru vemacheche munyika. Mukuru webhangi renyika akamboti upfumi hwedu huri kupfuwisiwa nemadhimoni. Zvino unozorova akakoka vafundisi kuti vamboturike manja pachipande pache kuti zvimurerukire. Tinovimba zvichareruka. Varayiridzi munyika vari kuda kumbotanga vaita mukati nehurumende vasati vabenuka kumabasa. Vari kuchema neurombo zvokuti vari kuti mari yavanohora iri kuita bachinhu nokuti yanyanya kuita shoma. Hurumende yati yareketa kuti ichagodini navo. Dzopfumi bhangi renyika dzopasi rese rati upfumi hwenyika huchasvava nezvikamu 10 kubva muzana. Pakatanga gore wakanga wamboti upfumi hwenyika huchaputunuka zvezvikamu 2 kubva muzana, asi nokuda kwedziwa mupengo wati zvichakoneka. Idi kuramba tichindokubiwa mazuva ese. Toringa dzopasi rese. Watenzi waitungamira nyika yeBurundi waPierre Nkurunziza wafa. Hurumende yenyika yavo yati mwoyo wavo wandoramba kupomba ropa zvazoita kuti wafukirawo wegani. Urongwa hwenyahwa yavo wati wazikanwa, asi tichakunyepai kana hwaapo. KuBritain chikoro chefundo yepamusoro cheOxford chaakuita urongwa hwekubisa chiumbiwa chomupambepfumi Cecil John Rhodes. Izvi zviri kutevera kuchurisiwa muhwizi kwechiumbiwa chaEdward Colston nozuro. Zvese izvi zviri kuitika zvichitevera kuratidzira kwevanhu pasi rese kuti watema wakoshesiwe sevamwe marudzi. Munyaya yekugumisira yanyasi, kuMalawi kwakuwara vanhu vazhinji mushure mokushedzewa nebazi rohutano kuti wauye waforere mabasa. Wanhu wanga wakaita svede somajuru zvakonzeresa kuti watsitsirirane nokukuwadzana. Malawi yakatomirirawo kuita sarudzo mumasvondo mairi apfuura, zvokuti vamwe vari kuti ndizvo zvakonzeresa kuti vadeedze vanhuwo.
tiri ipapo togumira pano ndini wenyu Mhanduwe Nhau.